Taura kan kula kita se yakuno kana matara zikuta kuno chiende imunene mudzuka ejama ndoero ani maprisane zurere yobana eshamariam ndoero ani maprisane zurere esha Muria uyakuno si aende bola mablango tapinda video manje video yeah this is Adiko General. This guy is foreign. Yes. Foreign land. Yeah, we have a foreign land. Last year. Yes. And now we shoot when it James Miras State. Akona. Morris, we are gonna buy. Yeah. Papa Skoro, we bind. Yes, Binder. Mr. Binder. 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 Good boy, Mr. Binder. Mushe, yes. How is it, Mr. Binder? Ndio mwanzo Mr. Benda game. No kara una magwenzuko. Na ile mjuru tegeza maskati. Bana mino. No tegeza jima sana. Ha? Benda. Maskati yake. Zama utegeza jima sana. Koma pidits. Last time bana kawe. Bana tingere passive. Big. Mafilmasi. But anaida ndaka wanda. Amakaenda kapiwa ngakaneta. Obori rangu ririko. Ndoto amadira angu esaka bango. Mablango isitongenda chi. Wenda yansu manje. Sinoto performa. Kosena. Toma kuisa coin. Wada uchamu. No coin. Rata. Tango tenga kachamba chifefe. Pesa kuna kwenda tina makwenda. Modobu. Dubu na ndugu dada. Yani kama ngende pasili. Inda hapo. Maguru. Come guru nei. Ati mimi mama. But anyways, please. Chakachaya nasi dance redu remswa 31. Magesa eni. Wero. Aende magesa ro. Magesa Peter. Magesa ro. Yes. Dance redu remswa 31. Cancel 31 July. Cancel because kuchema gamba redu mama. Mama Sabina. Foji kandenga tautenga manje mudara bana. No mdare. Chema saka dance redu that move forward. 8 August Sunday. Yeah, Heroes Day special. Chirangarira magamba esi. Sister wa president. So that war. We are crying for the sister of the president. Yeah, big. We are mourning. We are mourning. The whole country is in mourning right now. Yeah. The whole Zimbabwe is all the Zimbabweans. Mawani. Nas Mbale Mawani. All the roads now, but even the potholes, they are being. Potholes are marara kuraswa. Kupiwa good service. But Zimbabwe, when we say yes, yeah, good service, Mbare, because Mbare. Good evening. Kana vasikaziva vatsaga yakuti zvinhu zvakawanda zvino even pakurarama pako nepapedzera wasvika Zvinoenda kubawa ndezvinengoitika kana usati wambopinda Mbara usati wambosvika kana muZimbabwe even wakazvarwa muZimbabwe kana usati wasvika Mbara usati wasvika muZimbabwe hausi muZimbabwe kana munhu weblues chaiche anotaura chindexi chaiche anotaura chindevere vanhu vanotaura vachibvudza tsamwa vaya kana asina kusvika Mbara pana amene kwaanenge achigara pamwe anenge achifunga kuti ari kuSouth Africa kana kuti vofodya kamudharaunda but ndo yacho inoitika varimi vese vanoyazotengesera zvirimwa zvavo Mbari. Hapana zvendikuona kuti mabhulango vana vechikora vanga vasati vavhara musi wa 31 August
vari kuvhara musi Thursday, musi wa 5 zvokuti bhanzi renyu remusi wa 8 rikai rinenge rana power yakasimba suruchi kuti apa inenge yaholiday vana vechikora apangodiwa unzi apa papromotwe show yenyu zvine power asi power rakatoitwa kudhara ndozvendikuziva because takada kutarisa kuti musi weSaturday nhasi ndokwamba chivanenge pane dance asi ndikuona vanhu vese vangorichi vakagadzirira dondo dance. Aiwa vanhu vachaenda kudhanzi but vanogona kunoitirwa mahwani kuhoro because kuhoro mai manje kwakutogadwa kwane ngi presidential guard iriko kustodart masoja maprisa because of that's the law in Zimbabwe. Stodart ihoro yenyika zviri vanhu vese muZimbabwe haisi horo yemunhu ihoro yenyika saka kana pane zvaitika muZimbabwe zvinoafekta nyika Stodart ndo first one of the first wars inotanga kusenzeswa Stodart neNational Sports Stadium neRufaro Stadium saka Stodart every gamba rese munhu wese akarwira nyika akabuda ropa rese freedom fighter all the freedom fighters magorilla warfare magorillas ese akarwira nyika akashaya anofanira kuinzwa paStodart ndo last place before aenda kuHeroes Egg zvoti munhu wese akasvika pahall pacho anobva ngoziva kuti zviri kuitika vanhu vese vachasvika pahall today ka zvongotyira kuti pamwe vasikuziva vabva out I don't know but wabva kwaut kwacho ukasvika paStodart akasvika paStodart anozviona kuti paniro nemahwani but Stodart is the biggest hall in Zimbabwe kana wakaita dance it's a ceremonial thing wakarekedza kuita paStodart ceremonial ndifunge dancehall when you say dancehall you mean dancehall reggae kana usakwanisa kuzadza Stodart hapana horo yaunokwanisa kuzadza bo Stodart inopinda vanhu 2000 Stodart hatisi isusu we are keeping dancehall mughetto vamwe vanhu vakuita dancehall club music vakunoridzira kumaclub kunzwa vachipinza vanhu 150 kaclub kobva kazara kobva vazviti vakapenga isu tobhadhasa $1 anditika vamwe vanobhadhasa $3 vatobhadhasa $1 but tinenge tine vanhu 1000 saka vanobhadhasa $3 atipinza 150 vanhu tobhadhasa $1 topinza 1000 ndani ane mari yakawanda totengesa madrinks plus totengesa kana 50 60 70 crates which is 5000 mabhiya chete saka zotaura madrinks makoko nemafanta jao nemaexotics tine mabhiya atinoti maexotics muZimbabwe masavana anobva kusouth hunters nemamwe maspin of ice iye anenge achiita achidhura anoita $3 wine kana achitengesa muStodart plus pane machigotwa futi outside pane machitengeswa maningi masweet potatoes maliver majipi fresh jipi kana wedzera vanenge varipo achitengesa fresh jipi vanenge vaine food court yake but mai manje ndine bhiya rangu risiri kuuya saka inini mai manje ndotamba nebhokisi chimotorenzi mbiki haibvapo mani imobvapo mani